Mondoro tashu wauya mzimu unoera. Mondoro tashu ndimi matitura kamutoro norema. Munyange mepo dzetsinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tete guru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we tinotemba nemi sekuru ndimi matisonungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Zimatuni ndaraunza nzofuna uri boyere Simba Ndiripo. handiti uri kunzwa sei Zviri kuchinja. handiti Ndinazozwapo pati. taurisa Ndikafamba ndikambofamba semufambiro ndakaita kusvika uko kune mutara uko kune chichechi chiro kamene chakazoletini ndopa ndakazotanga kuzwa makumbo angu akubanzira imwe zvese po handiti panapa uruziva kuti uri kupi ndikwasekuru sekurani asekuru tasvu sekutazvo ukuziva kuti wakauya sei kuya kwangu handiziti ndakauya sei because kubva kumashure zvaita ramwe anhu ese anditika zvafanira pfungwa dzenyu mese makaita mugariro wamakaita ini ndaikwanisa kudzizwa kuti muri kuronga zvakati nezvakati nezvakati iyo pfungwa dzako ndoziva kuti uite zvakati uye pfungwa dzake ndoziva kuti ari uite zvakati boko pfungwa asati atozvitaura kuti ari doti kudii handiti but pakataurwa nyaya kuya kuno kwangu andinozviona mhepo yacho ndakazonyatsozopepuka ndakutsunurwa makumbo angu ndandakasungwa nenyoka makumbo ndakuti ndadarika maronda ndopa ndakatobvunza kuti ndichitobvunza mudhara wangu kuti vana patapa ndichiona signpost yakazi marondero but kuri kwekutangira kumashure zvese zvisati zvaitika mbande ngaditi zvakatanga ndiri kumagrade 7 but kuti ndizviudza ana muchembera ana mama nababa zvairema chii chakatanga kumagrade 7 chakatanga kuitika ati pandaidonyora grade 7 ndiri muexamu ndichinyatsa kuona kuti anze ndoda kunyora ndei but ndaiona yakarabwa so ndaiona pasina anze ndaigonodzosera kana maticha mapepa 3 dzimara ndoguma ndangorati ndakungonyora zvandadii zvandafunga wemoyi muexamu machemo vadapera vandati form 1 form 2 form 3 paform 4 ndakairamba ndikati handina zvino handichiita because ticha akatomira panga akamira but ana mudhara wangu anozori chandakarambira chinhu because ndandisingakwanisi kuvaudza ndaibatwa shaiti ndozvaiitika ticha ari kunyora kana papota ndaigona kuona kana patori blank pasina chinhu ushaiti chii dzimara pandatoona kuti zviri nandisi yangu chikuru ndandisati andisira bereki chii ndodzoka futi ndoti nabamukuru wangu ine sati ndepapo ngatiboenda kuchikoro wati dzimwe dzenguva waiti kana uda kutaura waona shaya dzako dzanga dzichibata zabatwa ndichida kuti ndiudzana mamakumba ndaiona shaya dzangu kuti nditaure nini dzaitobatwa dzaibatwa neruoko rwemunhu ikana dzaingowomarara sokuvaratidza kutaura ndaitobatwa nyasozi but imi mamusingazviona aikubata ndiani ndaigona kuona kana tete wangu kana bamgu kana baba wababa wangu ndozvinhu zvaitika okay saka ipapo amai nababa waida kuvaudza kuti chii chaizita kuti ndivaudze kuti dambudziko rangu riri kuita kuti zvidai kuti ndivaudze zvendiri kusangana nazvo inini ndozvandaida kuti ndivaudze pati zvairamba zvawaisangana nazvo ndizvo like zvawataura zvekuti kuchikoro waiti kwada kunyora ansa yodzimwa pablackboard uona kuti pangoita play saka kuti unguvataurira izvozvo kuti ndivataurira izvozvo zvairamba ndaibatwa shaya ndofamba
ndakuti 2018 ndopandakasitanga kuti ndakuzvisenzera ndichizvisenzera 2018 kubva 2018 kusvika izvozvizvi chinhu chandakakwanisa kutenga chinhu ukatarisa kuti undibvunza kuti kusvika mumba mangu tichawakatengawo chawakamitsa apa ngechipi unochishaya ndogona kuti izvozvizvi mandingachizaka kuti $100 muri bosi wangu anditika mandihoresa ndiri pakambani ndosvika pamagurosa ndochinja mari yacho anditi ndotenga kuti handina ndimbotenga gurosa rindoda kuenda naro kumba ndotenga kana chinhu chidiki diki kana $20 imwe yese 80 ndaigona kuishaya kuti ndionoti yaendepi handichaiona ndosvika kumba parendrodi anonga arida mari yake yerendi ndopinda kana chikwere chindobhadhara chirendi zvinizvo zvinhu zvaindirwadza nguva refu dzimara pandadaidza kuti dombofudzawo mombe dzangu pandadaidza kuti asifudza mombe dzangu akuiti rekai ndingoshingire ndingoite zvendiri kudii zvendiri kuti ndikaendogara bhemavhari ndikabva ndo pakatanga kuti mwana wangu madziso aimuka akazara chipanda akakweshwa zvese kana chakanaka aimuka akazara mabore everyday masikati zuva rakacheka nyika aiona mabore ari kungoerera echitonge misodzi mabore ashayati chii obva azoti akumera mazina apa ndiri kubasa ipapo ndaisenza pakambani nezesm waudza ndokwandandakupa mwana akangotanga kuti ndiri kubasa ikanzi mwana urumira mazino aya because ndaendibva ndaitanga basa na8 ndichipedza na5 pamwe pacho ndaigona kutotadza kuti ndoyakumba saka ndakaenda kuita 2 days tisingauyi kumba mwana urumira mazino apa asi manje zviri kuitika zvacho hazvisi zvinzwisisika chii ndoenda kumba ndoona mwana apesa mazina chatofuta chafara kuti ayamwe achayamwe kuti aiporiji achaiporiji chii ndimboza ndoendawo chechi komwe pandakamboenda bvangozi asi zvikabva apa zvichauya kuuri iwo kuuri muriro zvichaita uchoyese baya ungodaidzira kuti haradi radarika rinotanga ubaya rodarika asi vangu rangu yabvangu but kuti ndiudzea namudhara wangu kuti ndozviripo ndaibatwa shaya kuti nyange ndifonere mama wangu chida kuodza nyaya ndaikarika ndakutotaura imwe nyaya ndifonere kana mukoma wangu chidotaura nyaya ndaikarika ndakutaura imwe nyaya ndapedza mukazotoguma paundibvunza kuti nyaya mafonera nezvamataura zvakasiyana ndotimira ndifone futi nyaya yobva yachinja futi dzimara ndotoguma dati arega ndisiyane nazvo dati ngatisiyane nazvo dati ngatisiyane nazvo ndotoona kuti zvinhu zvazvitoramba zvichitoenderera ndatifambe inini wacho kutanga kwendiri iwo hauna zombozvifambire tingatiti handi wataura kuti wakafamba mwana achimira mazino ndakangoenda naye kuchechi kwandaenda inini chechi ndakakurira ndakurira chechi yekwamwazha ndakurira chechi yekwamwazha but ndakazongodaidzira kuti inini abereki ndakangozvibuditsa muchechi mayamaya zvisinga zvokuti iwo nga asingakwedei asingazvizivi vanangozvibuditsa muchechi vandatanga kuenda kumasoi ndatanga kuenda kumasoi ndokwakabva kwangobatsirwa mwana bvangodi but zvangu ina handina chandaiona chaichinja kwendiri asi tsanangudzwa kwamubapihonje zvikabva pamwana zvichayakora asi kori zvichaya sebaya zvichingodi zvichidarika anotaura kuti zvichazodai nekudai pandagara pandazoti ndamhanya hangu kumberi kwemwana tisare because ndaifanira kudzoka mumashure pandakati ndarora nyini mwana yamberi ndati ndichirora andakati ese efamily yangu apanaita mukadzi wangu pandakati because ndakati ndichirora bva ndaenda kugara naye kumusha
Pana ndo pandakatangorwara. Ndatangorwara. Rwari rwacho ndakabvomba iri ndaiti every day ndaenda umba Friday ndichidzoka Sunday. Ndakuti Sunday yacho ndakudzoka basa ndakatemwa pano tonge ndarohwa iti sando idemo chini ndakatazozvizwisisa. Pandabvunza ndakangobvunza kuti chii chaitika pendiri bva ipapa anotaura anozombotaura ndandichigumba ndakuti ndauda kuenda kubasa iri Sunday. Handina kanozombotaura tase tete wangu pane vamwe tete wangu vanoti dambudziko rino andasangana nawo ndadzoti rasangana neni. Iwo ndo wakabvoya bvanditora because mama nababa anga achiri kujozi. Vatangoti fambe bvangobatwa futi pamukuru wangu zvikasi ndo alokonzeresa. Zvikanza pazvangozi ngaendechi imira tizvibvise timbozvidzorera. Pazvangozvidzoyedzo but chairamba chindinetsa. Ndikabva inini kubasa ndichitokwenda kumushanda irwara ndichingosvika pamba ndorwara. Dzimara ndakaguma ndaziva kuti kumba ndichauya ende kubva pasununguka mwana wangu anongopfira ndaenda kumusha. Kumushanda zenda neurwere ende kubva urwere wacho manje kuti ndone kuti kwandakabva ndiyemi ndichirwara ndakabva sei kusvika kwandakazosvika handizivi kuti chii chakaitika. Saka tadzokera mashure uchibva unotaura kurwara kwawakaita muti wamazofamba natete bamukuru ndibva wamubatwa ndibva wazoenda pamwana akanzi hongu anogona kupora asi kusvika pamwana zvichazoenda paura. Pane zvimwe here futi zvawakazosangana nazvo zvauchiri kurememba kuti ndabva ipapo ndataura zvinirisi ndakazosangana futi neumwe urwere wakadaiso ndikakufambira? Urwere rwandakasangana nawo imwe yacho ndaikangana because ini ndandangomunhu anogara echirwara ndikakalkuleta mari yabuda nababa vangu namamangu yawandisa. Pendiri nini yasvika 6,000 echiti inini basi pendiri ndiri wani kubva paurwere hwangu yasvika 6,000 yasvika. Saka pawakasanga kurwara handizivi kuti vabereki vakazonge vakutsanangurira kuti marwariro awaita sekunda kwatakaita isusu kuti wakanga uchigwesha anoza zvekukambaira zvizvi anoza kukambaira kunoita mwana but wese munhu mukuru uchikambaira uchida vakakutsanangurira kuti ndo marwariro awaita? Havasati handitsanangurira handiti because ini nyange ndikatoona muri kuona vhidhiyo racho mukagara pasaidi pangu ndogona kusimuka saizvozvo because misodzi yangu inenge ichingoerera. Misodzi yangu inenge yakutotangotoerera kuti ndozvinhu zvina zvaakuitika. Ndikasenza chaiko chekusenza mabasa handina basa rendoti welding ndandisingaigoni. Ndangoti pabasa pandakatanga svika panangozi tanga nechi ndikati handizvikwanisi zvikanzi ita icho chichi wedding ndakatoigona kutangira musi wacho kuti nditi taenda tese kana kumusika imimi nenini taronga chinhu but imi munogona ita chinhu chine musoro inini ndichitadzidza kuti chine musoro because ndinosenza mari ichibuda but mari yacho chainosenza handina chendoiona handina chendinoona handina. Ndamudza pai patatanga uchiti zvairongwa zvese ngatiti kazhinji kacho vada kuenda kunokubatsira kuti uendo wati waizoona asi kuti utaure navo vana zvanga zvisingabudi kuti nditaure navo. Ndaingoti mukaona zvadaro so ndaigona kungodaidziro chinhu chinaa chakatondigara pendiri chaigona kutozwa kugasha kana noise foni chaiyo foni chaiyo ndandisingachadi nekuzwa munzee dzangu foni chaiyo
ndandisingachadi kuizwa muzedza yaitosimudza zvinhu zvokuti maitoitika hondo yakangorira foni ikatongorira kutoiridza chai vanhu vichitaura so izvozvizvi ndikadzoka hapana kana mwana wananoona hapana kana mwana wanarakuona anoda nekundoona hapana nekuti ndandisingachati chaitika kuti ndichizozvopana kuti hanzi ana mhamando aizokudza zvimwe zvacho but zvimwe zvacho aizotonoti zvirekandisiyane nazvo kendimudza izvi ukangoita noise kana kutaura kana kuya mberi kwangu inogara wotouya kwendiri ubva wadoti teke foni taisimudzana kana chino achitori pendiri nyangwe ndisina pawa asi pawa ndairiwana rekuti ndisimuke nditembese ndazokuzva uchiti makumbo ako aigara akasungwa akamonererwa munhu ndikarara ndaiti ndikarara makumbo angu ndakamapeta ndakadai so handiti unonga wakarara wakadai ukarara wakadaro so akangosungwa kana kuri kupedza wiki ndaipedza wiki rakadaro anga asingatsonori akadai so akaita zvaakaita izvi ndikaswa kana akaswatuka kudai so ndakarara ndakaswatuka anga asingasonori endere ichipedza wiki iripo ndaingoipedza wiki yakadaro imimi kuti muye mubvise gumbo 1 ipapa nyange muite 6 muite 100 mamusingarisimuzi ngoirori nyange muwande zvakaita sei ndangoti anhesi ari panapa nditi ndandisingandage chinhu chiri pendiri chandisingaakaunti chandigara chandisingaakaunti saka ngatiti wakagonya nyoka yayobva yakumonerera waitonzwa kurwadziwa yakutonzwa peni yekuti makumbo ako akasungwa ichitsinhura ndandisingafambi anenge womarara akadai anonga asingachatosimuki kana rakadai soka kuti ndizoribhendesa kudai harichabvumi kuti uribhendese kudai cheko harichabvumi kana rakabhenda kudai kuti uriswatuze kudai pari kuda dzimwe 2 days taswatuke chikafu chacho ndandisingachadi nekuchiona ndozvaiitika asi nzara wanga usinganzwi nzara ndandisingazwi nzara zvanzvisingaiti ndandisingazwi nzara saka pamwe paifamba vabereki vako pai vachienda kwamambo vachiita sei waizviona here waizviziva here kuti vabereki vafamba nenavo chinhu chaive pendiri ndo chaifamba navo iwo hapana chauziva ini nani chandaiziva kuti chii chaitika because togoti aigona kuti ndisemugaro watakaita tese kudai sanditi imimi kuona kwenyu maigaiti munhu ari normal ende kutoseka nandichitoseka nemi ndichitobhuya nyaya tichitoseka ndichitogati munhu ari normal Ndkasimba yasiri Simba but kana zvatongoshata mukatongotanga ngondiitira noise tatosimudzana ende ukatangotaura futi zvinhu zviri zvakanangana nezvinhu zvakandigara opposite nechinhu changa chiri pauri maipesana zvisingaiti handine kuti handisine kuti wakakura sei kana kuti wakatsonga sei ndozvaiitika saka wasvika panapa wazotanga kuziva uchiri kuziva kuti wakatanga kurapwa sei here nevazukuru vasekuru musi wekutanga ndongoziva kuti ndakabatsirwa but kuti ndizive mabatsirirwo acho musi wekutanga ndizvizisi ndazinyatsoziva kuti pembeni wamusi wechitu ndakunyatsoziva kuti asi ndakutarisa nenzvimbo yandari ndakuona kuti
ndopandakazonyatsozoona kuti chenji iri kuchinja ndiri kubatsirwa ende kubatsirwa ndinozvitenda because ndandisina mazuva ekuti ndirarame panyika sekuchajira wanga akaita iyo ndandisina mazuva semujajiro wanga wakaitani iwo vana bamukuru vangu wanga wakajaja kuti chii wanga wakandichachira mazuva ekuti ndindofanira kufa musi wakati ende chaiitika ndandisingafaniri kudarika 15 February because icho chaitondiudza ndakatorara kana mbameno andakarara mamusingamupindi mbameno andakarara imi muna muchiti mwene pamwe pacho ari noma kuti mpinde mbameno andakarara mamusingamupindi mbamendorara kasvika ndakati mwakatenderedzwa nemaketeni kudai so saka pamwe pacho ndaizokuma ndadaidziro tai ndibvisirewo maketeni ende icho chinhu chinotonita kuti bvisiso bvisa maketeni ndototaura naanonga aripo kuti ndibvisirewo maketeni ita chakati ndaitogona kutoona kana nabamukuru wangu chitopinda so ari line aitungamidzana kutangira ukuru hwavo achipinda achitera maketeni echimhanya chiva kumusoro kwenondiri vaipinda bamukuru nani natete nababa vangu naamwana endisingazivi asi anhu aizoya akapfeka mafesimasi akawanda zvisingaiti kuti ndizozoti chii maigona kuita kuti imi mamusangaake kana mandairara because tontakurwisana ndaigona kuti ndakarara kudaro so paiuya munhu umwe munhu aiuya kana aunoti ndaakukurirwa paigona kuuya umwe munhu aiuya aiuya nemabakatwa aya kana kuti mairi andi pa1 iyo sara ne1 ndochiti ngatiuraiwa nawo aizoti ngatisaura ngatingorwisa kuti waende wezi vana wangu ndozvaita ndobvunza futi kuti sei muruti ngatisauraiwa nawo enzai ngatiuraiwa nawo handiurai wezi vana wangu zvotopupira zvakadai ende ukaona tarwisa aibva aenda ndikatokuudzai kuti izvozvizvi panze apo kudaiswa nditi makaraiatiti ari manheru ngakuudzai kuti panze apo izvozvi padori rabere endai muita zvakati zvakati bere rero rinongorira but kuti pinda kwaraida kuita pageti gumbo raro richatenera pageti ende ndozvaiitika ndikakuudzai kuti time dzakati kuda kutika zvakati ndozvaiitika chinhu chachiri panzviri chaitondodzori zvakati saka unobva uchiona kana fesi rechinhu chacho chaitaura pauri kana kuonawo something kuti chinhu chichi chanjisingadi kuona kudaiseizvo saka chaiva chakaita sei chaingoya kungondigara inini wacho straight kuti chopinda mauri kuti chimbouye chigare kudivi rekuku inini ndiri normal ndogara divi rekuno kuchanchisingadi asi waizongonzwa voice imi mega nganditi semugariro watakaita maigona kutoona kuti zvatochinja kana mutariro wetiri kuita nyarudaiso maigona kutoona kuti zvatochinja taakutosimudzana kutangira ipopa hatichatowirirani saka tinjapinda mauri iwewe chaichigara muimendirire inini kuti chiuye straight chimbogare apo kuti inini ndichigara kwanza uchiona chanchisingawe saka ana baba mukuru nasekuru natete pane zvimwe ere zvavaimboti kana vauya vosikoita pauri kana kuti kutaura newe chivaida waidondirasa ndochivaingoda kurwisa hondo dzandzisingaperi pamwe pacho ndaigona ndikatsikwa nemota ndaigona kutoona ndiri kutsikwa nemota imini mota yanditsika apa nditi ndakatogara semugariro ndakaita pamwe
kandakararapa ndakatorarapa ndatoti mota yanditsika ndatozviitira ipapo pendai handina chimwe chandaizoita mambama ndichirohwa mambama zvinyasa kutoona kuti arindiriwa mambama ngeuyu because zvese zvisati zvatanga opedza ndakatanga urota opedzi dzakaramba dzichidzoka futi kudzirota ndakatanga urota tete wangu bamukuru anga akamira uku kwangu akamira umwe munhu andina kumuziva anga akawekisa fesi akapfeka hembe dzeblack kudaro vakauya futi vandada kuti pakamira ngesudhore pabhengi riya rinovhurwa richidairo munhu wapinda saka kuti handipindi navo aya ndipinde neuku ndichida kupinda neuku ndobva ndakaona tete wangu aya wakubudira neuku ndapinda nako futi kweko ndoshati chii ndobva ndatangorwisa iyo vairidza tsamwa bva wadini vaenda ndandisingapedzi 2 days ndaibva ndarumara ndakumba futi pane pazvakamboitwa ngezvada kutsunura ndamboendwa neni kwekutambirwa ndakamboendwa neni namwe ameno kuti akamboenda neni ndaitwa ngezvira but imi mishona maiti ndiri noma ndobva ndambotaura paipo ndakangoriri futi ndakarara zvazvangoitika futi saizvozvo bva ndangoona futi vari kubvoko pasina nguva ndobva ndakaona akatungamidzana aine mabhiza akasiyana mabhiza ayo akauya nguva refu akanditsika makumbo pati kuti ndideedzere ndaigona kudeedzera but imi hamusingazvizvo ende ndaigona kuti zvakaita kana pane kamera panditi kani pane putseti kani pane ichi ndaigona kungona paine mwena nditi mwenewo ubva wotobuda nyoka yogona kuweka kundipombera muoko yandipombera muoko ndaigona kuona wese nemasunzi aibva azara nyoka iyoyo nemasunzi ndikazorwa sauti ndatito ndizoreyo sauti muoko wangu ozorwa sauti maigona kuona wese wazara mapundu mapedza kudaro soka ndotodaitota wese tangira ipapa kudai waizara mapundu asingaite kuti mega imi maifyati chii pasina 2-3 hours maona apera mapundu aya ikangouya futi nyoka ikasunga mapundu aya otanga futi pasina 2-3 hours maona apera ndozvinhu zvaiitika ndadzoka kuti vanga vatove nedheti rako dzisimba hapana kupfuura pananga ashaya chinangwa chavo chekuita zvinhu zvakaita saizvozvo ndechei kana pakambita nematauriro amaita nemanzwa vananga maita tomboti mumweya hanzi chinangwa ndechei chinangwa chacho inahachizi ngoziye icho chanjisingadi kuudzawo kuti chinangwa chaurorerwa ndichainge asi chakangondiudza zita chakangondiudza kuti musi wakati musi wa 15 aufana kudaro kumhosva kuti ngova pari mhosva yei kuti zvisvike kudaro saka munhu aizoya ichindibatsira mumwe munhu aizoya ichindipa bikato handitomuzivi totorwa naye ndopamwe pandakazwa uyu vana vabvamboitwa neva ndopandakazozwa kuti nyaya yakwamambo ende kwamambo kwacho kuti ndizive kuti bva musi wekutanga wacho takatanga kuti aendako handizivi kuti akakwanisa kundisimudza sei kuenda neni handizivi wauya panapa wachitanga kubatsirwa nasekuru tazvo chenji yako kuti uzosvika pazuva ranhasi ratiri kutaura nezvawaimbosangana nazvo izvi zvavamira seizvi chenji yangu yakatokura yatokura zvakatoda kuti changosara pendiri kupinya ndakinya
changosara pendere ipawa basi rekuti handisati ndane pawa rakanyasa angokura nekuti izvozvizvi ndikati fambe ndikafamba kuti ndaukwanisa nekufamba kubva parota svikodzoso 100 meters ngarikoti 100 meters kuenda nekudzoka 200 meters ndaukwanisa kufamba kuzodarikidza ipapapo makumbo angu izvozvizvi asati akuda anenge akutokwazi asi hachenje iripo yakakurisa mudzimai wakambofonera here mudzimai ndakabvotaura naye mari rimwe zuva pakabva baba ndizvo pakabva baba ipopa ndopandakataura naye inini hangu pachezvangu kuti foni zvakaita ini ndogona kuiita handiti ndaiita foni ndikasenza pandasenza ndogona ngotaura kuti foni yako yabiwa kana kuti foni yako hatiso chatoiona ndaipera pachaja ndanyasa kuuya kana kuti muofisi menyu ndasiya foni yangu ndaibayira kuti kodaizoti muofisi unogara ruhwana muna umwe munhu unopinda otozwa kuti amene kuti foni yako yabiwa kana kuti foni yako yatsva yatsva kudaro so chindipa yatsva yacho haichabudi zvaitika zvinoitika saka mukadzi uchitaura naye pafoni achitonzwa kuti murume wangu akutaura wakanzwa vhoisi rake richiratidza kuita sei mufaro nawo mufaro wezi kuti inini ndikwanise kutaura naye kubva pandakatangurwa kubva musarweni hapana kana paindaitaura naye kana kuti iye ataure neni hapana wezi ndandisingatauri kana kudya chako ndandisingadyi kana inyama chaiyo kwendiri nyama inowa ropa hazvinei kuti nyama ichi handine kuti yayo nyama ichi yainowa ropa ubvoridza kuidya pandaritadzwa idya mavheji chaiyo aindinhuwira kwendiri aindinhuwira saka panguva iyoyo chawaifarira kuti wainzwa kana kuti uda kumedza chii chaiteti inyange ukakumbira iwo kuti wauya nesadza rako iwo handiti chandaikwanisa kuita ndaigona kuti ndikakuti ndonditemera muboura handiti ndikatogura musi wa 1 watokwana ndatoya sadza rako zvatokwana 2-3 days zvakwana ndokuti uya nederere uya nederere ndikatogura kana musi wa 1 musi wa 2 zvatokwana zvatovhara turi kana kuti wiki rese handichatoya handichatoitise saka mazano uri kudya zvakaita sei mazano ekudya ndiri kuva because ndotozwa nzara apazuva ndichaziti ndo izvozvo zvindoa ndofuna ugona kupedza mazuva chingwa ndizochipedzi nenyaya yekuti chinonga chaguma chakundimisa moyo ndikaramba nandakuda zvimwe asi pasadza sadza handitoisa asi sadza ndinoya pazuva ndogona kana kuti kaviri mapleti 3 because ndikazima kuseni porridge ndobva ndazi tii nechingwa kubva ipapo unonditi tii nechingwa kubva ipapo kusvika ridoke ndogona kuda mapleti 3 esadza asi mushonga zvako pakuidya hauna dambudziko rekuti pane zvikukudzivisa izvo zviri spiritual izvozvo hapana hapana zvafanira patakaenda tichifamba nemapurisa kwamama ndakati vamukuru vangu vabatwa nezinto vari kukonzeresa ndakaenda kuti ndakagara ndakaendorara pamakumba mangu anga akaisa bhegi pendaendorara pabhegi chinhu chandaikatanga kuonekwa handichina kuchizwisisa kuti chii sinzi handisati ndamboona chinhu chakadaro chinhu ichochi chanchakasungirwa shinda yeredhi eredhi yakanyatsotenderedza kudaiso shinda yanga yakatenderera kudai chirere chakamira chakaitwa kunge chakashepa musoro wakaitwa kunge munhu handiti chine mamvere padenga pacho pesa kati musoro wemunhu wacho wachonga wakapinza muromo wacho kuti
matadzozwisisa kuti chii ndozvaiitika. Sakubva zvakauya panapa kurara kudya uri kudya hapana mamwe matambudziko akusangana nawo pano paSEKURU TASVU? Hapana kubvirawo wataupeshera ndandisingarari. Zvafanana patakabva nawo kumusha kuti ndibvawo musha kwacho handisiti akanditakura sei. Handina kana kurara kubva ikoko kusvika ndisvike kuno pedza akaramba kubata. Akasvika ameno paiti takakwirira bhazi ndakangomuka ndakagara zvandandisingaitipa. Asi ndakasvika pakugara kotogara kotopinda mubhazi kotokudi kotouya. But usiku wacho bhazi azi takarikwira kumapasti 12 to 1 dzeusiku. Kubva kuma6 hapana kupedza ndamborara, iwo atomborara kwapesa. Amirira bhazi ndina kana umborara kusvika tisvike kunogarara ndina kana 1 tindirari chaidzo kupedza irama. Ndangoti darike marodhera nyoka inge ikandisunga makumbo ndopekatangotsunga. Vandatonyatsozwa kuti makumbo angu akuita achakakutsumura kuti ndimapete kudai so airema. Saka kuti ndifambe ndaita zvokumada kumakweya ndakazviona patapo wakasvika pandakakuturai mutauro kuti ndozvaitoti ndive kuti nditoshingirira kuti ndiri kufamba, but ndandisingafambi panapa neapa. Ndaizotosvifamba ipapo nekutoshingirira kuti imimi ndi muna muri kutondifosa, but kundifosa muna muchita ndisingachatodi. Makumbo angu anonga akutorwadza. Pandakakutora mutauri paipa inizara nhasi uri kuriziva here kuti ndindakakutora kana kuti ndakazoita ekuudzwa ndireko. Saka ndichinzwa uchitanga kurwara nepawaipa zuva ranhasi waiona ana baba mukuru nezvavaita izvozvezvo nezvimwe zvimwe wakuti wachiudzwa nevabereki kuti no zvakafamba zvakadai waizodai so. Shuviro yako Simba ndechii? Shiro yangu ine chindotanga kutenda. Kuti ndotenda uye Zimbabwe chakakwanisa kupa bereka angu mari yekuti asvike kuno. Mari yekuti asvike kuno kwachanga asina, sendomutaura waita chandisina mari. Chechitu ndotenda SEKURU because kuti ndisvike pandari izvezvi ndiSEKURU. Dai asiwo ndingadai zvangu kwacho ndakatofa. Yango history kana mwana wangu Jaya akatamba birthday akazvita musosatati 17 February ndopakazitagori angadai saka yango history yekuti aiva nababa vako akangorwara so akafa. Saka izvozvo ndozvitenda nekuti ndiri mupenyu. Kuri kunzi wasangana basa ranhasi baba mukuru apa SEKURU apa teta apa chaungade kuvataurira kuti chii? Inini chendongovataura ngechekuti ngaendori pamhosva dzavo zvaakabata nemaoko avo ngasasarire kwawo. Handingaiziti kwendiri ndega nekune vari kunin'ina nana mukoma zvese vazukuru nana SEKURU ngazvisabate, ngazvirekuwadze ivo vega ndo vakaibata zvinhu zvavo. Aiwa waita basa Simba tambokurukura.